The war veterans leader gone missing. Sana pina mashoko arikuda panapa aiwa achitaugwa nevakomana vakasungirwa achiti aiwa Ethan Matibela panguva ino haasi kuzivikanwa mawhereabouts ake, panguva ino haasi kuzivikanwa kuti mukomana aindepi. Sana pina mashoko abuda nyorwa panapa, don't subscribe or like or turn on the bell icon. Tipina mubuda nyorwa mchinzi. Zimbabwe's war veterans leader Ethan Matibela is allegedly to have gone missing after state security agents reportedly visited his home last night. On Wednesday, the Secret Service in Zimbabwe instructed the country's immigration authorities to deny Matibela exit from Zimbabwe. Matibela is a prominent figure within Zimbabwe's Liberation War veterans community, serving as a faction leader of the Zimbabwe National Liberation War Veterans Association, ZNL-WVA. Matibela is aligned with the pro-Vice President Constantino Chiwenga faction and has spoken out against Mnangagwa's attempt to violate the constitution in order to save a third term. The political alignment reflects a broader shift among war veterans who were instrumental in Mnangagwa's rise to power in 2017, but have since transferred their support to Chiwenga, a retired army general who was pivotal in the 2017 coup that ousted former President Robert Mugabe. Thomas Kwarubuda vana panguva ino zvinzi aiwa Matibela panguva ino aenda missing after vakomana vestate vavisita his home, and pasure pacho vauya vakati aiwa vakomana immigration ngavasamutendera kuti apfuure pamaborders kuda kwokuti aiwa ari kuuya achinzi ari kukonzeresa a threat to security yenyika. Mashoko atukona Ethan Matibela achishayikwa zvabva zvinyatso kumaka aiwa the first step aiwa war veterans achitanga kujamuka manje. We saw vana Bomshogeza vachivavhukwa vataura mashoko achiti aiwa mukangouya mukangohama kana kushuta anyone aiwa you're going to see it. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Enda comment section medu tudze mafungiro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.